kulendi yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV 1 chivhitivhiti patinokupai maupdates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Patiri kusangana mangwanani anaya pane nyaya dzakawanda dziri kuitika, saka takutirengedzai timhanye tienderere mberi tinenge tine patinenge takasira. Saka nyaya dzacho dzinenge dzichida kuti dzigare dzafambirwa because ED2030 ban iri kuramba ichinetsa. Makazvionera mega kuti vachiwenga havasi kudzora tsvimbo, vari kuramba vakabairira, vari kuramba vakarowa gokora iroro vari kutraya kuisirwa, ravari kuvharirwa iroro vari kutoita kurova pagokora ipapo. But muri yeZimbabwe nyaya idzi dziri kutonetsa because kune zvinhu zvizhinji zvichaitika gore rineri. Ndari kuona vanhu vazhinji vari kutrayika kushamisika paitaura kuti nzerichanga riri gore rekungangurwa, gore rekusungwa kwevanhu vakawanda. ZANU-PF ine zvimwe zvinhu zvayakanotisa, zvayakadiscover, zvinova izvo zvinhu zvichakosta vanhu vakawanda. Iko zvinezvi zvinova zvinhu zviri kugadziriswa, nyaya yekuti vari kuda kutombosungira vanhu social media zvakanyanyisa. Ndo nyaya hombe yavari kuda kuita because vakaona kuti Chiwenga fanbase yake pachayo iri kuwandira kupi mumasocial medias, vanhu vari kutaura zvakasiyana-siyana. Zuro ndizuro panapa pakabuda imwe nyaya since tiri kuziva kuti tese nyaya iri kunetsa panapa, nyaya ED2030 ban. Kuti 2030 they don't like that 2030 thing, anditi pabudikirawo people like Ana Olinda. She didn't know what exactly is going on in the political circles. Munhu ari kungozviitirawo zvelife yake, but akazongoerekana akutaura kuti zvoni 2030 yenyu iyi iri kukanganiswa nemahure chichi this and that paari kutaura nyaya dzake, paaitaura zvinhu zvake zvezve zvinhu hazvina kuzopera mushe. Bosi akangoona vakutonikirikina vatomusungisa atodidididi. The next thing akazongokumbira ruregerero, ndobva azodzidziswa macharges acho zvikanzi hatisi kuita zvekutamba nenyaya dzecyber chakuti. Saka kureva kuti panguva yatiri kuenda apa ukangosvika pekuti dzimwe nyaya dzekuti dzinenge dziri normal, dzimwe nyaya dzekuti dzingori ordinary dzajara kunge dzichiitika, but ukangodzitaura uchingoita kunge uri munhu ari critic chete ye2030 uchange uri pama 1. But ndisanda nyanyopinda panyaya yacho muri yeZimbabwe kuti tinyatsosanganisana tiratidzane kuti vari kuda nyatsoedza kuti for your own information, nezuro there were 2 people vakasungwa pasini iyaiya yekuna Robert Mugabe and Angwa in Harare. Vakasungirwa nyaya yekuti zvoni unozadi kutora mapictures, mufananidzo pakanga padhumwa munhu nemotikari iyaiya. Munhu aida kutraya kucross achienda the other side, vari kutraya kuda kunegotiate nevakomana vekanzuro vakanga vaklemba mota yake. Munozwa nyaya yakaswera ichisiririsa nezuro iyaya. Saka pakungotora mapictures muruda kuita sei? Muruda kuanalyze, uruda kusendera kulienderi mapictures, uri kumadi mapicture. Are you a journalist? If you are a journalist, tone media card, do you have press card? Saka zvinhu zvezvo zvazvizobude wobva ungonzi dzviuya kunoku uri kumadi mufananidzo iyoyo, because ndo chimwe chinhu chavari kutraya kuda kunyanya make sure, because they know kuti iko zvinezvi munhu wese ato media paari papo anokwanisa kutotora nyaya akatora situation akasenda direct, vakazongoshamisika kuti but this guy is not in Zimbabwe, how come ari kubudisa zvinhu zvese zviri kunyatsofamba sei? Muri kuunderstand zvinhu because nyaya yacho yakazotanga kutaurika paipa ndeyekuti mukanonziva kuti maanalyzirwa aitwa nyaya yacho kuti that guy achinotena paleft inner terrace achibva muna Robert Mugabe road paipa, that guy akangonosangana nekungonopinda mu one way, but haina kunyatsodrowiwa malines acho zvokuti munhu angaziva kuti it's one way. Okay, mistake yaitika ndobva vamuti paka ipapo, enda kunobhadhara ticket rako kucharge office. Munhu ndobva mhanya kucharge office since pagara pari padhuze, bva angosiya mota yake iri papa achidzoka kanzuro ndope yanga yakatoklemba mota. But zvinhu zvekuti situation iyoyo police safe anoziva kuti apa pakwe mota, munhu uyu atori a visitor already apinda mu one way, mogadzirira another problem. Chii chakadaro ichocho? Avana vembonye vatabasa nazvo zvesezvo. Saka vakomana pakozonikwa vakutora mufananidzo bosi nyaya dzakuzobuda kuti ndo maitikira zvazoita chinchi vana veZimbabwe vanenge vakujamuka ka ndo pakazongonzi right uye kuno kuti kubate bosi nyaya dzacho unenge zvizoti kwangona munhu akutotora photo inyaya dzepolitics. Saka tiri kuti chi gore rineri patichange pakaipa, vanhu vese varida kumhanya the 2030 ban because mese hamusuda kunzwa zve2030, but hamusi kukwanisa futi kumira paground muchimisa vanhu kuti 2030 hatisi kuida. Ndo pari kunoita problem ipapapo. Hamusi kuida fair, but hamusi kukwanisa futi kunonikirikina, but ground regara muri kwanisa kushandisa isocial media, ende zvinova izvo zvinhu zvekuti zvinotanga ku influencer vanhu vakawanda kuti vatange kunopinda pachinhu, vatange kunoita hasha. Ndo nyaya iri kunyanya kunetsa iyo. Saka pari kubva pakonzi batai vachangobudikira musocial media imomo vachitraya
kuda kuita something ndo pari kunetsera nyaya dzese ipapapo pamuri kuzongoona pari ngonzi ningabatwa ningasungwa. So gore rineri vakagadzirira zvakawandisa. Kune vanhu vanotaura nyaya without fear or favor, kune vamwe vanhu vanotaura nyaya vachingo zvinhu zvazvinongoita so zvekuti umwe munhu unogona kungoita zvimwe zvinhu vanhu uchitodedzera kuti amuzive pandakatsika, saka itai soft. Now tine nyaya iri kupisa panapo, iri kubuda, iri kutaurwa naNick Mangwana, ndiye one of the guys ari kutaura, ari kuzvoni our digital words have real world consequences with the growth of social media and online spaces. The line between free speech and harmful conduct can sometimes blur. Mangwana emphasized that cyberbullying and similar actions are not merely social concerns in Zimbabwe, but criminal offenses under the Cyber and Data Protection Act. He highlighted section 16(4)(b) of the Criminal Law Code, which reads, any person who unlawfully and intentionally by means of a computer or information system generates and send any data message to another person or posts on any material whatsoever on any electronic media accessible any person with the intent to coerce, intimidate, harass, threaten, bully or cause substantial emotional distress or to degrade, humiliate or demean the person of another or to encourage a person to harm himself or herself shall be guilty of an offense. Murikubata nyaya yacho. Apana anosara muchidimbu tungoti izve so, you know what exactly they're trying to do. They are trying to ban social media politics zvamchose. Apana panosara because the more ponoda ngo analyzer is the more ponotongo garo wabata. It said that uchangonzi uri kukonzeresa uri kuita cyberbullying, it said that uchangonzi uri kukonzeresa vamwe my emotions avo kuti azodidi aushaya one kaunobatwa nako ipapa pazvinhu zvese. So ndo pane chinhu chacho, pane nyaya yacho. Problem iri yechi, problem iri yekuti imimi muri kupindira nyaya dziri kunyanya kutika kuZANU-PF, muri kuda kutadzira mumwe munhu kuti aite zvinhu zvaanoda, because now chimwe chinhu chaakuitika ndechekuti at the end of the day vari kuti nikirikini muda kuti uyasvike 2030 ka, but vanhu vari kuzitaura kuti but haana chaari kumbonyatsodeliver chatiri kunyatsogutsikana nacho senyika. Zonzi remember nyika ine masanctions, and isusu manje ndo patozobuda titi aiwaka muri kuudza vanhu kuti nyika ine masanctions imimi. Saka inyika ipi isanction rudziro rekuti rinokubvumidzai kutenga marapta, maRolls Royce, mamota ese aya richikurambidzai kutenga mushina nemishonga yemuzvipatara? Ndo type yemanhikine unobva utonzi aiwa asi mafacts, uri kutokanganisa vanhu, uri kutoharasa vanhu, uri kuita sei? Ndo nyaya yezvinhu zviri kunyanyonetsa panapa zviri kuitika zvikunzi. Saka imimi vakagarira kusocial media ikoko, paground vakagara vatopedza kudhara, because ukaona nyaya idzi dzakatanga kudhara, paground vakagara vagarira kare vanhu vakasobvira kurambidzwa kuratidzira kare. Saka vanga vangomirirwa kuti tamirira izvezvi kuti angobudikira chete azvichimudza musoro ndiye akuda kubatwa. Saka vakuda kuchidhila nesocial media. And one thing that they know is that vanhu vazhinji vanonyanya kuriska vachirova chinhu chesocial media, vachitaura politics dzesocial media havasi paground. But in short munhu anozongoti ndinganisiyani nazvo ndikufirei, because unenge wakusvika kumberi vakakumirira kuti it's okay, itaiwo uri kuita uri ikoko, but one day pukangosvika muland yekwedu tobva tapedzerana. Saka vanhu vanopedzera vazongoti home is the best, hapana pekuti ndingazoita zvinhu ndichizotadza kuningina. At the end of the day munhu une family, une hama, shamwari, vabereki, whatever unenge umbopota uchimbonoonawo vamwe unenge wakatosiya kana vana or anything zvaunenge wachiita pamitiro wako pametsi dzako. Saka unopedzera vazongoti zvepolitics izvi rega nditese ndiise mapfumo pasi. Ndo patarisana nenyika yeZimbabwe, izvezvi mhuri yeZimbabwe pari kunzwa kuti vanhu vese vada kuzosungwa, vada kuita sei, ndo side richasungwa vakati wandei iroro. Saka ndangoti ndingopfura nepanapa ndingogara ndakuzivisai nguva ichiripo. I don't want to waste much of your time, mhuri yeZimbabwe. I'd want to thank you so much for the unwavering support that you guys are showing pachannel inei. Ayo kutendai muri vanhu vanotsigira, mune vanhu vari kuziva zvavari kuda, vanhu vari kutarisira kuti nyika inake. Support yenyu kuti zvinhu zviende kumberi. Handisida kupedza nguva, regedzai ndizivisane nevanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makampani nekuvhurwa maFNB business account, vasina mawork permits kana mastart permits, kuti mazuva ano zviri nyore. Pane company inonzi Education Research ndiyo iri kukwanisa kukuregisterai kana as long as uri muSouth Africa, but make sure
kuti une passport. Ndambonzwa umwe achitaura kuti saka muri kutaura kuti zvinozorejestwa munhu asina permit chinchi. Guys, musavhiringidzike panyaya dzepemit, musavhiringidzwe. Iwo kana ungone passport chete uchida kuregistrwa company nekuvhura FNB business account, enda unobata mukoma Owen vakubatsire, ndo vanokwanisa kuregistera. That way zvinotobuda. Zvinoita pakuti chiona business permit musarambe muchisatomboibvunze kana usina mari, because unofanira kudeposita mari inosvika kuma 5 million rands muaccount kuti uzokwanisa kunoqualify kuti unoningirikina unozofambira zvebusiness permit. Saka itori mutoro kutoti nyaya yakatorebo. That will be a topic for another day. For now uchida kuregister company usavhiringidzwe. Don't be confused nevamwe vanhu kuti varoda kungotaura chete. Iwo ita munhu weaction, usangove munhu anongotaura zvisina basa, usangove munhu anongoda kungobvunza zvisina musoro wese. Iva munhu anoita action. Usapedze 5 years uchiverengera kutanga company or business. It doesn't make sense. Bata mukoma Owen panhamba idzo vakuvhurire FNB business account ne company registration ipapapo. Zvatopera ndo shasha idzi vanhu vane company ava, saka zvinhu izvozvo vanotozviita every day.